Kwekwe, the Now City, in touch with tomorrow. Nano. Hey, baby. Come on. Zuri. Aiwa. Kana. Dile zuru chete. Nasi. Ndoto ya zuri. Oh, usati wadzoka. Unosvika nguva. Anditoregi. Anditoregi. Ezvo zvokuti mangwana kutodzoka. Akobhohwa kuona zvakwari zvemazuva ese. Zvemazuva ese. Iripo. Ndinaro. Hai. Izvozvi mamudzi izvozvi. Iripo mwanasikana. Ndouya. Iwo wakangosvika. Ndisire callback. Inini ndotokufonera iwewe. Uchingosvika chete isa callback. Handitore nguva. Ndikuuya nhasi. Ubike huku yako yayi. Ndoda mapiro. Toda mapiro. Unoziva? It's okay, baby. Good day. Ufambe boat. Andune card rangu. Exactly. Shandisa mari yoyo iri mukadhi kudira fiwa. Change wakatogoni kunza ringi naendeleza. Change ndeyako mukadzi wangu. Ungoona zvekuita. Handi mari yacho ndeyekutesa. It's okay. Go and break. Okay, bye. Go pardon for it. India. Hello. Yeah. You know I miss you. Sana, please. You want you to birthday, sir. My neighbors, they'll think to you disrespect. Yeah, but definitely, I'm coming. No, you know, I'm sure that you're not going out. Niches no one you would. Right now, what is I'm tired of crazy. Yes, baby. I can do it. Don't miss me too much. It's okay. Bye, I love you. Mission for the day. Sanjay, Uzo, apandika kutaura mana. Utorodi. Utorodi. Ziva kuti ndichiri baba kana baba. Iwe. Ndakabvisa zvinhu. Iwe tisiye. Man, kana baba izvo. Ndingiri baba. Ndishanduka apamusoro pako sena neti. Ndokuzosena. Chamani. Garapasa. Ndichamungochinja garapasa. Uda uchinja chendepo. Hakuna kwaurwenda. Ndati garapasa. Apenda mwana wanonzwa. Iyo. Nokutsemura kuzviwa. Kubva nhasi ngazvipere uri mukadzi wangu pano.
buda munhu enda unobika uko. Enda unobika uko. Hakuna kwa kuenda. Timid. Shit man. Ntoro ndudi. Ndikushaye pano. Ah. Tino, iwewe Tino. Tino we mafirimu. Vabereki vachiseka. Tino.